kuti unge uchiita mari muZimbabwe hunge watoita hukiribidi. Ndainge ndimbori ticha ndichidzidzisa paGlenora, asi ndakazosiya basa nditori nesowe rangu muno muGlenora. Ndinoita zvehutsika mutanda depending nesituation. Nyika yadhakwa iyi mukoma, kunze uko hakuna mabasa, vanhu havana mari, ende kuti unge uchiwana mari hunge watoita dzimwe metsi dzekuti unge uchikwanisa kuzowana mari kubva muvanhu. Ndokusaka ndakatanga sowe. Ndakakurira muchechi yeZayoja ndikatomboita mufundisi, asi ndakazobviswa paufundisi mushure mekunge ndatanga kudanana nevatendi. Ndakaiswa pasi peshamhu ndikanyadziswa pamberi pechechi. Mukadzi wangu akandidhivhosa. Zvakandibata ndikati ngavasare nechechi yavo. Ndokubva ndachizotanga kuenda kumasowe. Ndichienda kumasowe pekutanga ndakaendako ndichiti ndiri kuenda kunotsvaka Jesu wechokwadi, ndisingachadi Mwari anogara achida mari. Saka ndiriko kumasowe ndopandakanotisa kuti kuchechi kwedu kwandakakura ndichienda kuZayoja kune vanhu vakawandisa vakadzidza vanorizina zvekuti mimwe minana inenge iri yefeki haungambofiwa kaiita. Asi ndakati ndakagara ndiriko kumasowe ndopandakaona kuti majority yevanhu vainge vari pasowe apo pandainge ndiri, vazhinji vacho kana O level vainge vasitomborina. Ndopandakatanga kufunga ndikaronga zano ndikati asi kana kuri kunzi ndikatanga sowe rangu ndingatadza kupabuda ndikatanga kuita minana yenhema ndikawana mari ndichibhadharisa vanhu, because kuchechi kwandakakurira kwainge kusina zvekuti kana uchida kunamatirwa unotanga wabhadhara mari kana dzekuona maprofits kana kuti vafundisi, kungoenda kumba kwamufundisi wotongonamatirwa kana kungogumira kumaelders unenge watopora. Ndikaona kuti kumasowe kune gap rakanyanyisa rekuti unokwanisa kuti unge uchizoita mari. Ndakatanga kubhadharisa, asi ndakaona kuti muGlenora zvainge zvoti netsei, because vanhu vainge vakaita sekunge vakangwara. Sezvisinei ndainge ndava kufambawo ndichienda kumapira. Ndakazoenda kune rimwe bira iri rakaitirwa kuchitungwiza. Ndakazotanga kutaura neumwe murume uyo akandiudza kuti iye ainge ari tsikamutanda. Akandiudza kuti ainge achifamba achienda kumaruzevha, kumapfanya, kuya kwekuti vanhu vanenge vasina kana kumbogara vakanhuhwidza pamuromo wechikoro vasina chavanenge vachiziva. Vakanditi ivo vainge vachiita mari yakawanda chaizvo ikoko kumaruzevha, asi akati pavanobva kumaruzevha havabvi nemari yakawanda asi vanenge vaine zvipfuwo. Akatondiudza kuti vainge vatori nekatraki kavo kavanoenda nako pose pavanobuda vachienda kunoshandira vanhu. Vanotodzoka vaine mbudzi, vaine mombe, saka vaizotengesa mombe idzodzo mumabhuchari zvekare nembudzi. Akati zvitori nani ndinotoita mari kutodarika dzimwe n'anga dzinoita zvekungogara mumatare. Ndakatanga kufamba naye murume uyu because akati kwandiri kumwe kwavainge vachienda kwainge kuine vanhu vainge vachida Mwari kudarika vanhu vanoita zvechivanhu. Saka painge pava kuita matambudziko ekuti vainge vasingachadi kubatirwa zvinhu mumisha mavo, vachiti zvinhu izvi in the first place zvakaiswa nen'anga. Iko zvino iwe sen'anga wava kuuya pano uchindiudza kuti wakapiwa mafuta elaki, apa ndakadyirwa mari pandakapiwa futi mafuta elaki, iwe kuti unge uchimabvisa futi mafuta iwawo auri kuti akapanduka uri kuda mari. Saka vazhinji vainge vachida kuti vange vachibatsirwa nemaprofita. Saka ndo yainge yava role yangu. Pandakatanga kufamba nanatsikamutanda ndainge ndisingazivi chitsotsi chinoitwa nanatsikamutanda. Ndaingovaona vari n'anga dzinotyisa dzine masimba. Ndakasvika pakuita mukurumbira, kana uchida kudya mari ukaenda sekunana Gwanda kunana Cholocho uko satsikamutanda unodya mari, because level yeeducation inenge iri very low. Saka vanhu vazhinji vanongobhilivha chero zvinenge zvaiswa patable, nekuti nhamo inenge iri kune dzimwe nzvimbo kwekuti kunenge kuri kumachonyonyo, nhamo yacho inenge yakaoma. Saka munhu wose anenge achingofungidzira kuti anoroyiwa neumwe munhu muvillage imomo. Saka taifamba kuenda kunana Matebeleland tichienda kunana Manicaland, kose kose tainge
tichibata-bata. Ndakatanga kudzidziswa chitsotsi chose. Isu hatisi varapi vechokwadi, asi tinoita inonzi visualization. Vanhu vanofanira kubhilivha nekuona kuti zvechokwadi pabatwa chinhu. Saka once vanhu mavaratidza kuti ndabata chidhoma ichi, vanhu vanobva vatokubhadharai nezvipfuwo, tobva tadzoka nezvipfuwo. Rori redu rataifamba naro, taisafamba naro, tairisiya samwe vakomana vakapaka, then tobva tachizongoita sekunge tinenge tatsvaka motikari yekuhaya. Vanhu vobva vatonzi muvhileji imomo, bhadharai sekuru zvipfuwo zvenyu kuti zvinge zvichikwanisa kuenda kupurazi kwasekuru. Izvo kwani vana sekuru nana madzibaba vanenge vasitomborinaka namapurazi, zvinhu zvaiva kuzotengeserwa vanhu vane mabhucha. Ndo zvakaita kuti ndige ndichizosimuka muupenyu kusvika ndichizofamba nemotikari yandinofamba nayo, Toyota GD6. Saka kuti tinge tichikwanisa kunyatsokuvhara vanhu mari, zvataiita mukoma, hataingosvika mumisha yevanhu zvekungokaruka waita zvechihwai-hwai. Taituma yataiti advance team. Ava vainge vari vana ven'anga dzandaifamba nadzo, vasikana nevakomana. Saka vaitongofamba, vamwe vachiita sekunge vanotengesa hembe dzemumabhero. Vaiti kana vaenda kumavillages vanopinda pamba nepamba vachingotarisa, totageta pamba patinenge tichiona kuti pamba apa panenge paine zvipfuwo zvakawanda. Hapana patingazoda kuti tinge tichibata zvidhoma pamba pekuti panenge pasina kana dhongi kana huku. Tinotageta pamba pekuti mombe dzinenge dzakawanda mudanga. Saka vachifamba kudaro, vanhu ava vanenge vachingobvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Uye zvekare vana sekuru ava ivo vane zvinhu zvavo zvavaitosiya. Handisi kuti vanatsika mutanda simba havana, vane simba remashiripiti. Sekuru vandaishanda navo vaiva vaine madota avo avaipa vana vavo. Saka vana vavo vaiti kana vakasvika pamusha panenge paine zvipfuwo, vana ava vaibva vachizomwaya madota apo pamba ipapo pavanenge vasingaonekwi nevanhu vepamusha ipapo. Saka unokwanisa kutohaka mweya yevanhu avo vainotorwa kuMalawi vari vanhu vanenge vakafa. Saka panhau dzezvidhoma kazhinji ukaona panenge pachinzi pabatwa chinhu panenge pari triki, because chidhoma mweya wemunhu. Zvakafanana nekuti mweya mutsvene, ungauona here mweya mutsvene? Handiti haungauoni mweya mutsvene. Ndo zvakafanana nechidhoma, mweya usingagoneki kuti unge uchionekwa. Kunyange munhu anoromba paanoona chidhoma, zvinoitika muvision. Kana munhu akanzi aona chidhoma, haachione kuti icho chidhoma, zvinongoitika sekunge angoona vision kana kungoratidzwa, kurotesewa kuti ona chinhu chiri kufamba apo. Saka kuti unge uchizonzi unobata chinhu wotoratidza vanhu kuti chidhoma chenyu ichi, panenge patambwa metsi ipapo. Saka zvidhoma izvi taizvigadzira, takazotogumisidzira tatova nakapenda wedu ainyatsokuti gadzirira chidhori chekuti waiti kana wakachitarisa, kana hana wainzwa hana ichirova kuti panapa ndaona chidhoma manje. Taikwanisa kutenga zvidhori chaizvo, izvi zvidhori zvevana, matoys evana, tobva tachizozvibvisa vhudzi, tobva tanamira vhudzi remunhu iro rataitenga kubva kuna nabhabha, rinenge riri bvudzi remunhu. Tobva tapfekedza zvidhori zviya kumachira, uye tobva tachizosungirira madumwa pazvidhori izvozvo. Saka taizoti kana taenda kuvhileji kwatinenge tanzi tinge tichiuya kuzochenura, taitofamba kana usiku kana kutumira vamwe vanhu avo vaienda kumberi kwedu vofamba vachinosiya zvidhoma zvedu. Tinenge tichitoziva kutoti pamba pakati pane chidhoma chatasiya ende tachiisa pakati. Pamwe pacho taitokwanisa kuti zviya kana tiine vamwe vanhu vatinenge tawirirana navo vemuvhileji, munhu iyeye kana aine access yepamba apo patinenge tichida kuti tinge tichizoita ukiribidi hwedu hwekuti tinge tichizotorera vanhu upfumi hwavo nezvipfuwo zvavo, zvataita taibva tachizomupa mari
since kunenge kuri villages, kune mamwe villages ari kumachonyonyo mukomanashi kwekuti kana mukaendesera munhu doro chairo hwahwa hwemubhodhoro, munhu iyeye anotoona sekunge anenge asvika kudenga, nekuti vanenge vagara vachingonwa masese kana kuti nezvikokiyana. Saka kuzomupa hwahwa hwemubhodhoro anotoona sekunge unenge wamugonera. Saka vanhu ava vemuvillage vanenge vakakosha, nekuti iye anokwanisa kupinda pamba pevanhu vatinenge tichiti tinoda kuzovabatira zvinhu zvavo, zvobva zvangoiswa kana pasi pemubhedha. Kana akawana mukana ongosimudza mattress panzvimbo pekuti iwe unozotovhunduka kuti pasi pemubhedha wangu, pasi pemattress chii chaitika. Ende isu patinosvika paposition tinoita imwe mvenge mumba imomo, zvekuti mamattress tinenge tichimapidigura. Tinotanga tatsvaka murumu matinoziva kuti hamuna chinhu, tokutenderedzai tobva tachizonopinda matinenge tichiziva. Pamwe pacho chinhu chinotogadzikwa titori mubishi rekutochitsvaka, saka tinozongopanana masaini kuti murumu makati ndo maiswa chinhu, muzasi memasaga kana kuti pakati. Then movha machizotoona tatobata zvidhoma zvedu, but zvinenge zvingoriwo zvidhori kana tumakofini. Taiva tiine vanhu avo vaitigadzirira tumakofini, kanenge kangori kakofini kanenge kakaita kadiki-diki. Then mukati imomo tobva tangoona kuti tingaisa chii, tobva tatonogadzika patinogadzika kakofini kaya, kana kubetserwa nevanhu vemuvillage. Imomo munotoshamisika kuti kakofini aka kanga kari pamusoro pemazen'e. Hazviite kuti zvinganzi vana sekuru ava ndivo vanenge vaisa kakofini. Zvinoreva kuti mumhuri mune munhu akabata-bata. Sevanhu vatema zviri nyore kuti uregedze kushanda, ubhilivhe kuti kune umwe munhu uyo anenge akakugadzira, nekuti paculture yedu zviriko. Handisi kuti varoyi hakuna, varoyi variko, but vanatsika mutanda vefeki nana madzibaba vakaita seni vefeki variko. Saka tinovhundutsira vanhu, ende zvechokwadi kana pamba pako iwewe uchinyatsokuziva kuti pamba pangu kana kuti pasi pemubhedha handina nyoka inogarapo, ukazoona pava kuvhovhomorwa nyoka ichibva pasi pemubhedha, hana yako inotorova, unotorohwa neconfusion. Ende isusu tinenge tichikubvunza mimwe mibvunzo yekuti unotadza kana kutopindura zvakanaka patinenge tichitokubvunza mibvunzo iyoyo. Hama dzako dzobva dzatoti mamuonaka abatirwa zvinhu zvake. Saka tinozoti kumhuri, kana muchida kuti tinge tichikudarikidzirai problem yenyu iyi, munofanira kuti munge muchitipa kana 500 kana kuti motipa mombe 2 kana prize yatinenge tangotaura kuti tiri kuda kuti munge muchizotipa chakati. Isu tinenge tichitoziva kutoti tinenge tabvisa zvedu chidhori chatinenge takagadzirirwa nakapenda wedu wekumbare. Variko vanongoita basa iroro rekugadzira zvidhoma zvefeki kekekeke. Dzimwe nguva tinokwanisa kuisa zvinhu zvinoputika. Kana ukangoona pava kutanga kuputika moto uchibvira, ziva kutoti pava kutoitwa feki, panenge pasina chechokwadi chinenge chava kuitika. Kana muprofita iyeye mukada kunyatsokumubvunzisisa, munozoona kuti anenge akushandisirai iyo inonzi potassium permanganate. Kana muchida munokwanisa kuenda kunoitenga. Hausi mushonga asi ichemical yekuti kana ukasanganisa neglycerin panobva pabaka moto. Saka patinozoisa mvura panobva pachizoita chemical reaction. Tinokwanisa kuzviisa kana pamusoro pehembe kana kuti pamusoro pechinhu chatinenge tichiti ndo dumwa renyu. Tava kuda kupisa dumwa renyu nemvura iyi yandayeresa, ndichitomwaya mvura yandinenge ndichiti ndinenge ndabva mukuyeresa. Panobva pachizotanga kupfungaira utsi pasina moto. Vanhu vanobva vati mweya mutsvene vaita basa ravo. Asi isu tinenge tichiziva kuti isainzi kikiki dzegrade 7 dzatinozongoshandisa zvedu kuti tinge tichibira varombo. Iko zvino zvindiri kuda kureurura mukoma, nekuti ndava nemari dzangu. Kunyangwe ndikaregedza kuita basa iri, ndine mabusinesses, but ndinoona sekunge kugona ndakagona, because kunyangwe
ndiine zvandakaita, but iko zvinozvi nditori nevanhu vakawanda avo vandiri kutoemploya kumazowe uko. Ndine makomba angu kwamutoko zvekare ndinoita zvemamaini, saka ndine vanhu vakawanda vandinotopa mari mwedzi woga woga. Asi ndangoti ndige ndichiuya pano kuti ndige ndichikuudzai kuti svinurai, because vana mutsika mutanda vefeki vakazara muZimbabwe. Ukangonzwa pachinzi pari kuratidzwa vanhu zvidhoma chinenge chabviswa pamubhedha kana kuti pasi pemubhedha, kikikiki tiza, because panenge pagadzirwa chidhoma. Kuti zvinge zvichinzi tsika mutanda abata chidhoma, anofanira kuti ange achikuratidzai, mungava muri muglass, motorwa semhuri, mopinzwa murumu, mobva maratidzwa kumadziro kuti muri kumuona muroyi wenyu. Kana pamba penyu pakasvika vanatsika mutanda vasati vabata zvavanenge vachiti vari kuda kubata, tangai mavaudza kuti tiratidzei munhu ari kutigadzira muroyi, tiudzei nezita rake kuti ndiani. Mukangoona munhu achitya asingadi kuti ange achiburitsa zita remunhu uyo waanenge achiti ndiye ari kukuroyai, ziva kuti panenge pava kutorohwa fembera. Anenge achitokunzwai mukutaura kuti saka munhu wamunofungidzira kuti angava ari iye uyo anenge achikuroyai anenge ari ani. Obva achizotanga kuita interrogation achitaura nemunhu uya achitopika up mapoints. Ko vana vanyamunhu kana ukavagadzika pasi magariro avo unotoona kutoti alright, avo ndeve kune chimwe chikwata. Because kana muine muroyi wamunenge muchifungidzira kuti uyu muroyi, kana kuti kana muchisuspekta kuti nhingi ndiye anondiroya, pakunogadzikwa mumatare pazvinonzi uyai mugare pamberi pasekuru, kamugariro kamunenge makaita munotogara makapatsanurana. Ndokusaka muchiona n'anga dzinotanga dzabvunza kuti iwe ndiwe ani, uyu ndiani wako, uyu ndiani wako. Anenge achida kupatsanura matare kuti ange achikwanisa kunzwisisa kuti vanhu vanenge vachiwirirana, mafamily dynamics anenge achiitika mudzinza. Obva atoziva kutoti alright, ichi chikwata, ichi chikwata, then obva achizotanga kudhila nemi slowly but surely. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Kana mukazoposta mozondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. I wish to hear vamwe vanatsika mutanda vachiuya pachannel yenyu vachizotiudzawo zvavo zvavanoita. Iniwo ndareurura mukoma, sowe rangu ndinaro kuno kuGlenora, handinyari kukuudzai kwariri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vainge vatombori teacher, hanzi ndaitombodzidzisa muGlenora, ndakazoita sowe mushure mekunge ndadzingwa muchechi yeZayoja. Ndatanga kudanana nevakadzi vevanhu, hanzi ndikati sarai zvenyu, ini ndava kuenda kumasowe. Hanzi ndo pandakazoona kuti kumasowe ndiko kunoita kuti ndige ndichizoita zvigemu zvangu. Hanzi tinoenda kuna Nagwanda, kuna Nacholocho, kuya kwekuti vanhu vanenge vaine level of education inenge iri very poor. Zvakaoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Iyi zvatakaita mukoma ndava kutozvidemba. Saka ndine friend yangu uyo akaenda kumhiri kwemakungwa. Aenda kumhiri kwemakungwa kudaro akabva achizotanga kutaura neni makore adarika awo. Akandiudza kuti iye nekuda kwemapepa ake awo ainge ainawo haakwanise kuti ange achiuya kumusha pari zvino, because status yake haisati yanyatsokuva right. Akati asi hazvinei, ndikuda kuti ndige ndichizouya kumba, sezvo ndava nemakore akawanda. Ndichati ainge ava ne15 years ariko kumhiri kwemakungwa patakatanga kutaura tose. Akatonditsvaka paFacebook, ndokubva ndati saka uri kuda kuti ndige ndichikubatsira nei? Akabva anditi chinditsvakira imba, ndikuda kuti unge uchinditsvakira imba muBorodale. Ndokubva ndati hapana problem. Ndakamutsvakira imba. Mistake yakazoitika mukoma ndeyekuti vanhu ava vainge vachitengesa imba maloya. Ndakazovaudza kuti imba handisiri nini ndainge ndichida, asi yainge ichidiwa nabhururu wangu uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa. Dambudziko rainge ravapo kubva pakutanga
friend yangu ainge akasora sachitupa, saka tainge tichifanira kuti tinge tichizoita madhiri tonomutorera chitupa zvazvokuti unonoretriever information chongobuda chiri chitupa chake chekudhara, so that tinge tichikwanisa kuzotenga property. Pakanoitwa hutsotsi mukoma, zvose zvikatoita bo, chitupa chikauya. Saka maloya awa ndakaona kuti vanhu vanogona kutoita hutsotsi hwekutochinja madocuments emunhu. Zvinhu zviri kutoitika munyika yedu yeZimbabwe. Matitle deeds anokwanisa kutogadzirwa patsva iwe usina chaunenge uchitoziva. Loya rako rinotokuitira hutsotsi ihwohwo because munhu wose anenge achida mari. Saka takazongotaura sort of like a conversation because tainge tava nemamwe madhiri awo andainge ndava kuita naloya. Ndichiita zvinhu izvi akusi kunzi ndiri munhu anotambudzika, nditori nemari, nditori nemabusinesses angu. Saka pakuzonotaura vakazondiudza kuti imba iyi tinokwanisa kumutengesera, toispina toitengesera umwe munhu. Ndikati zvinhu zvakadaro zvinoita here? Ndakabva ndachizotaura nebrother yangu, tikagara pasi tikafunga nezvazvo. Akanditi blazi, imba iyi kai inodhura, ngatimutengesere munhu uyu, tobva taitengesa. Akandiudza kuti ainge agara aine imwe customer, saka akati kana tikatengesa imba tobva tachizotsvaka maproperties outside of Zim. Iye akati ndinoda imba muZambia, ini ndikati kuBotswana because ndiko kuzere mafamily members edu. Mukomana chidhiri rakaitwa, handingazokuudzei zvose zvakaitika, but dhiri rakatorohwa. Ndikatoshamisika kuti muZimbabwe title deed rinototambwa naro, zvekuti iwe unozosara wakabata title deed rinenge ringori bepa. Ende iye mufesi wangu uyu akazoti azviziva, akamboedza kufamba, but hazvina zvazvakabetsera. Kutaura chokwadi, justice system yemunyika medu angova marara. Ndokusaka ndakasarudza hangu kuti ndige ndichizobuda munyika. Pamari idzo dzatainge takawana more than 300k, pakangonzi painge pachidiwa 1.5 kuti nyaya iyi inge ichingonzi yavharwa. Saka takagova mari, then ndikabva ndaenda kuBotswana ndikanotenga imba ikoko nekuzotanga kamwe kabusiness. Ndichitaura zvinhu izvi ndichita sekunge ndinozvifumura zvinhu zvatakaita. Mukomanashe ndakazonzi ndinge ndichizoenda nevamwe kun'anga mushure mekunge mwana weimwe brother yangu uyo wandakapawo mari, because ndakamupa $30,000 yaainge achida kushandisa. Saka mwana wake akatanga kurwara achiita zvekugwina. Saka takabva tachizoenda tose kun'anga. Taenda kun'anga takaudzwa kuti kana tichida kuti nyaya iyi inge ichirova uye zvekare shamwari yangu aregedze kuramba achitaura nezvayo, taifanira kumustrokesa. Apa ndikutaura nezvemunhu wekuti iko zvinozvi ava kutogara kuCare Home. Handizivi kana akazokwanisa kuzouya kuZimbabwe, but ndakabatikana ipapo patakapiwa tsono, tikanzi tinge tichibayirira tsono idzodzo pajira dzvuku. Tikaita saizvozvo akatostroka. Ndakabva mukutaura nemudzimai wake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvamakaita hutsinye kokuzostrokesa munhu. Hanzi akatobatwa nestroke shamwari yavo uyo ari kumhiri kwemakungwa. Hanzi ndakatobva mukutaura nemudzimai wacho. Kuitisa munhu stroke mabva mukutengesa zvekare imba yake. Zvakaoma, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai so. Hanzi mukomanachi makadii zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret iyo yandiinayo. Ndine problem mukoma yandiinayo. Handizivi kuti ndine shavi rakaipa here kana kuti ndingati ishavi rakanaka. Kubva zvandakauya muno muSouth Africa, mukoma ndarara nemadoctors anodarika 7 kubva zvandakapinda muSouth Africa. Kunyangwe ndikaenda kugovernment hospital ndikanzi ndichazoonekwa nadoctor anenge ari doctor wechirungu. Doctor iyeye anozogumisidzira ava kutondinyenga. Zvakamboitika mukoma nerimwe gore ndakarwara, then I got admitted muchipatara. When I was admitted in the hospital, pane vamwe doctor avo vaipota vachiuya kuzondidongorera. Doctor ava vakazotanga kundipfimba. Zuva ravakati mangwana I was going to be discharged,
vakandikumbira bonde, ndikapinda mubath, vakauya tikaita bonde tiri mubathroom ine public hospital. Zvinhu zvinotondivhiringidzawo mupfungwa dzangu kuti asi sei zvinhu zvakadai zvichiitika kwandiri. Iniwo wacho panguva pazvinoitika, kana kuri kunzi ndikapfimbwa seipapo paakandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichirara tose ndinge ndichipinda mubathroom, ainge achazonditevera tobva taita bonde nekukatsika because ainge asingachagoni kuzvidzora. Pazvinoitika mukoma, ndinoona mufananidzo wevamwe vatete vangu. Vatete vangu ava vainge vari munhu aiita zvekutengesa muviri wake. Vainge vakavengana chaizvo nehama dzavo dzose including my mother. Kunyangwe pavakafa mukoma, vatete vangu vakagara kwenguva yakareba vari kumochwari. Vakazovigwa pasina kana kumboitwa body view because vainge vagara kwenguva yakareba vari mumochwari. Saka ndizivi kana kuri kunzi mweya wavo wakazodzoka ukagara pandiri here. Zvinhu zvinotondinetsawo mumwoyo mukoma. Ndinonamata, ndinomboedza kunamata kuchechi ndinoedza kuti ndinge ndichitsanya so that mweya wacho kana kuri kunzi ndiwo uri kunditambudza nekundivhiringidza usaramba uchingondinetsa. Murume ndine murume anondida chaizvo, anotozviziva kuti kumuhurira ndinomuhurira, but anongoti it is okay mukadzi wangu, we are going to be okay, we are going to be okay. Achigara achibata mamessages nenhengo dzevanhurume idzo dzandinotumidzirwa pawhatsapp. Dzimwe nguva ndinenge ndakanganwa kudhilita because vanhu vacho vanenge vachindipfimba vanenge vakawandisa panguva imwe chete. Iniwo handina mweya wekugona kuramba, handitozvigoni kuti ndige ndichiti no kumurume. Handizivi kuti ndiri mbwa yakaita sei isingasemi kuti ndarara neuyo. Apa ndakatochata a big white wedding, vanhu vakatofara, tikatoenda kuvacation kuMauritius, but zvandinoita haungamboti ndiri munhu akapinda mumarriage achiri mhandara. I really do not know kuti mweya wakadai uri kumbodei chaizvo pandiri ende uri kumbobva nepi. Iro rino gore mukoma chazosakisa kuti ndige ndichikutumidzirai message. Murume wangu akatobata mamessages musi wa 1 January, mamessages ekuti musi wa 27 December last year muna 2025 ndakabva pamba ndichiti ndainge ndichienda kunoona friend yangu ndikanosangana nechikomba changu mutown tikaenda kulodge. Mamessages ndakakanganwa kumadilita ndokubva murume wangu achizoti atora phone ainge achida kuridza music, ndokubva achizosangana nemamessages apa painge pakazara nevanhu pamba. Haana chaakataura, akangoya kwandiri akandipa phone yainge yakatovhurwa chat rechikomba changu. Ndakanyara ndikatombochema, asi ndakanochemera mubedroom. Akazouya ndikati ndinokumbira ruregerero, akati it is okay, tichagara pasi tozotaura. To this very day mukoma, tava kutoda kutopinda muna March. Murume wangu haasati ambotaura nezvayo nyaya yacho. Iniwo ndinotya kuti ndige ndichimutanga, kuti ndinge ndichimuudza kuti I'm really sorry. Handizivewo kuti chii chinomboitika kwandiri. Semuno mujoni, I even regret kuuya kwatakaita kuno kuSouth Africa. Patainge tiri kuZimu zvainge zviri nani because ndaimbonzwa kaspirit kacho kuti kanoda kumboita sekunge kanondibata, but ndaizozvidzora, especially pandaienda kunoona vabereki. Mamwe maex ekudhara vaiti kana vakauya kwandiri vachida bonde neni, ndaizongozvidzora ndobva ndati no, handisi kuda because I am a married woman. But kunongu kujoni ndinoita sekunge mombe yakaita kuvhurirwa kuti idya hako munda wose wechibage kusvika wava bho. Please mukoma, ndapota ndibetserei. Kune avo vachazondijaja mucomment section, you can judge me all that you want, but hazvisi normal zvinoitika kwandiri. Mukoma, ndakamboitwa bonde muAckermans neumwe mukomana anoshanda muAckermans. Ndakange ndagara ndichingomuchiva because ndaienda kuAckermans kana ndatumwa nemurume wangu kunotumidzira mari yemukuru. Saka tainge tisina card, taienda kutonobhadhara cash mushop. Saka Ackermans iyi ndiyo yainge iri padhuze nekulocation kwatainge tichigara
kwainge kuine imwe mall yainge iri kudhuze, saka ndaitofamba zvangu ndoenda kuAckermans. Ndakange ndagara ndichingomuchiva ndichiti is very handsome, ane nice body. Ndakazoti ndatora mapant andainge ndichingotarisa, sezvamunoziva kuti maunderwear hauende nawo kuchanging room kunochinja. Akangoita majokes neni akati ndikuda kutombokuona wakamapfeka, ndikati nditevere. I was just joking. Ndikapinda muchanging room, akanditevera akati let us do it quick. Ndokutodzikisa jean randainge ndakapfeka, tikatoita bonde. Hapana kumboshandisirana dziviriro, saka I know kuti it is not normal zvinhu zviri kuitika kwandiri. Mukoma, please muzondipa henyu link. Kune vachandijaja, you can judge me, Mwari ndivo vanoziva. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi you can judge me, asi Mwari ndivo vanoziva. Hanzi hachisi chido changu zvose zviri kuitika kwandiri. Ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we, kuti mweya wainge wakambogara pana vatete vavo, uyo mweya wava kuvateverera. Yai, zvakaoma. Hanzi muhospital muAckermans. Yapakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.